hanzi ndomugarira zvekumusiya akagara pakapeti uye achimwa kapi yemvura kwete kapeti. Mandiri is my play friend ndomona sekapeti plus unun'una handipindi naye mazheti. Kana ukunditi chibaya kwete savage kumaladies vanondiziva nedhameji. Hanzi mfana uyu ndeve masaladi sekabeji kukoteji kwanobika mango masasangweji. Inzwa chinhu ichi terera language ndinoda parenda guidance kwete andaji. Boma ndinouraya uya ine mabhandeji sasawira mukuru mogadzira zibondeji. Right mambenge makandira sasegabeji anoti vheno muhariri gabeji. Wani mupfana nezi marketing strategy ane makohobo sekukolirisi sport finisher sport releaser kupedza masports even papikicha. The sport minister vari kunditumidza stari siri initial pabedika napavisual. The sport finisher the sport minister kupedza masports even papikicha. The sport releaser vari kunditumidza stari siri initial